Chinda, nauya ndakudanira pano, inauya kati kurei kwazvo. Munharaunda matigere, maita marapatsetsetse isingadi kuterera mwana wamambo, inonzi Chiedza. Ari kufambidzana nemukomana wangu. Zvino ndakazama kutaura naye, kudotumira nhume kudini, haasi kuda kundihwisisa. Saka iwe ndiwo wandaona kuti ndiwo unokodzera kuti unditekaidzire nawe nemazvokwadi. Ndobasa rangu iroro mukunda wamambo. Inini kuti ndite basa panongodiwa mashereni makwata acho kana akarongeka takuita zvebasa aiwa mashereni haisina uya tingataura nezvayo ndikaikonewa hawo mashereni ai mukunda uri mukunda wamambo akaita sei anoda kuti tibate basa guru rakadaro nemashereni akada yai idzo tomboridzi denda ida tsombora ndinda ingomhanya nesango ndichaka tsombori itai zvinoradza kuti muri mukunda wamambo kada kuwedzero makwati kuti ndite basa. Ah, Chinda, hazvitaugwi nokasha nokuti nauya makwati unongotaura kuti wedzerai makwati, hawo makwati ndawedzera. Apa zvane chirevo manje. Chindiudzai kuti muri kuti ndiite sei naiye Chiedza uyu. Zvino zvandoda kuti uite pano. Handidi kuti kana waenda kundomutora womurova ikoko kana kumuraya. Aiwa, ndoda kuti uve naye pano panzvimbo yatiri ino. Ndimuone asvike pano ndozokurayira izvokuita kana wauya naye pano. Izvozvo zvega zvega. Saka ndokuwanai pano apa handiti. Tasina nguva ndinenge ndadzoka. Tekaira nokukasira udzoke. Wamuka seiko zvishamiso? Ndamuka hangu hanzvadzi mamuka sei. Hai, ini ndamuka zvangu. Uchiona hanzvadzika, nyaya ndakakudedzera nezuro kuti tisangane nhasi. Sei zvandakakuvimbisa kuti pane zvandoda kukupa. Ndozvandauya nazvo. Saka ndingangoti ndauyawo nechipo chezvuma izvandakabata. Ndichida ngokutendo hwangu nekundibatsiro kwawakaita. Nekutendo womoyo wako wakanaka. Ndangoti ndikupowo zvuma izvi nekuti uchiona zvuma izvi kuwandira kwazvakaita ndatokupa nekuti kumba kwedu zvakawanda saka ndatoona kuti ndakakupowo zvakati wandirei ndinenge ndakugonera zvisingaiti torako zvuma izvi yii waita basa mwana akukomborere ugare kure nemoto dzimba uchitendeiko hanzvadzi yangu ndototenda iyoyo zvakanyanya nekundibatsira kwawaita asi hanzvadzika ndingangoti nguva dzangu ndodzandidya saka ipapa ndandoda kutoti ndichimhanya kuumba nekuti ndine mabasa ndapiwa namukomo wangu andoda kutongoti ndinopedzisa nekuti ndakasamapedzisa nenguva handifunge kuti zvinhu zvinozondifambira zvakanaka saka rega ndimhanye zvangu waita basa nekuuya kwako wakutoenda saka ndozvaungangondidedzera chete chete izvozvo zvokunditambidza chuma chete ndozvaungangondidedzera chete ko zvakaipei kukupa zvuma ndozvandangofambira handi ndozvandakakuvimbisa nezuro here kuti ndoda kukuona ndokupa chipo chandoda kukupa handi ndiri kungokutendawo chete handione kunge pane chakaipa pakutenda ndozvandafambira hanzvadzi yangu zvuma zvako izvi ko nai zvishamiso Taime mere. Rinopinda murumbi. Bangwa inoi. Famba. Uyende kwandoda kuti uyende. Terera zvandikutaura.
Urushinzwa. Kundeita sei, kupira kunda nini kupi futi. Zekuti weta sia zvinobata mani iwe. Ndikuti tera zvatikutaura. Famba. Kare pakumberi iwe. Famba iwe. Kufutisa murumo kudara nziko. Chiko chetika. Ndichikudza ichii papa. Funga dzechimukomana chechieka dzakaora. Hatombofunge mukomana wowe. Nemuno kanochoroti funga dzemukomana dzakaora pana nezvemunhu. Kureva kuti chii. Tara zvatonzwisisa. Chiko chaitika ikoko achonga muri. Ndasvika pane mukomana wowe. Kwakunditambidza zvuma zvanga akabata. Akati dakungo kutenda nekundibatsira kutakura kwakaita zvinhu zvangu. Vanamuta ndizvo zvegero zvawandidedzera. Hapana chimwe chinhere chawandidedzera. Kwakunditi eh ndizvo zveka. Kana nemi wasikana zvinoita here izvozvo. Urikuona chimunangu. Inini sekuona kwanguka. Iwo wanyanyo mhanyisa pfungwa. Dzekufunga kuti kutaura kwakaita nemukomana uyu pamwe makutodanana. Izvo mukomana uyu angashida kutongokutendawo nekubatsira kwawamuita. Ndozvanyanyo kushungurudza mwoyo wako munini. Zvisinei hazvoka isusu gatitendei vadzimu vedu. Kuti tawana zvuma kuti aizviwanira kupiko naye asikana. Tone yedu zvazvakaita kana imunangu. Zvuma zvipiko namudzosera zvuma zvake. Ndingatambira zvuma zvemunhu anisingadanane naye. Iwe, wakupanereo. Zangu dzinazori imero mzakanazo kwano. Chukwa dukuramba zumazo watopiwa uchitendo. Sike ungonesa machoko mkano memume mkomana wereo. Eh? Kananga singa kuda hakude. Ongada umuta hakude ya singa kuda. Yungu nitea sani basa yase mani. Lewa tura zumaka. Yato feka chedu zumazo. Chukutu chua chudu sani basa yutanda zuse. Mbamu saka pekuta ntambre zumazo muna nsika dalene. Oh, iso zumaka kuda maje upinda. Kuda kuda nane munu. Ah, musini makatara mboma kati inini. Daida chikokoshe panu. Maso chinja manji. Makuda uroro. Eh? You are not a woman, no one was in. This is not a woman, no one of a pink. Bundles said to Yanto Pinko, Indian to Pinka, where to Dargo and Vese. Ya can do what in Naganaka, or you can do what Anon did that same at home. I went on to Sweden, I can do Naganaka, and I'm going to do what Anon did. I Baba, someone must go out there and I don't like it. I'm going to say, yes, sir. Zvinova zvakadana kutasika. Zvinova kudzota. Ndada kukutenda hakude. Haikona kumhanya nguva kana ikwana nongona munhu wako. Dzungwarwa nokupikwa iwewe. Chibuda muno. Tere nyasa nebasa. Chibuda muno. Chibuda muno. Chibuda muno. Ongoma munjida imi. Mukuda kuti ndakanaka. Ore kandu kudzota ndida era. Nemi, chiwo yatoitirwa nane nemwana uyu nemi. Nipa mutaka pokuti izvo hapiwa zvuma kunzi atore akuzviramba zvirambira chichanga chizvirambira. Ndigati siyane nayo nozva kunonzi kuzungaira ndokwakaita munini nayo ngatipedzise zvatiri kuita. Saka iwe ndiwe mhara patsetsetse nhunzva chunzva yandinetsa munharaunda matigeri handina kudza mai vako here kuti usiyane nekudanana nemukomana wangu chapepa zvino uri kuramba uchifambidzana nachapepa pakudiniko. Mukunda wamambo zvamuri kutaura izvozvo ini handifunge ndakambofa ndakada kuzviteerera nekuti nini chapepa ndinomuda nemwoyo wangu wese saka kuti imimi mutirambaniseka zvinhu zvisingatomboiti uyezve ini ndinoziva kuti imi mamuna musava makambofambidzana nachapepa kana pandakanzwa kana kuona muchifambidzana nachapepa saka ini handisi kuzombofa ndakarambana nachapepa mukunda wamambo. Uri kutokaka nharo handiti inharo kadzi dzauri kuita idzi ndakataura nini kuti usiyane nekufambidzana nemukomana wangu chapepa izvozvo ndozvo ndakudanira pano. Nekuti ini ndachida kuti urawe ndangodza chinda kuti akupedzisira ikoko asauya newe pamberi pangu. Zvandakudanira pano ndezvekuti ndikupe yambiro yekuti usiyane nekufambidzana nachapepa nekuti ukaramba uchidaro ndaone ropa mumaoko angu unondiwa. Inini mukunda wamambo utaura chokwadi ini handitombokwanisa ndisiyane nachapepa sezvamuri kutaura. Inini sezvandataura chapepa ndinomuda nemwoyo wangu wese munogona kuitenyu zvese zvamuri kunzwa kudaneni mugona kundiuraya kana kundirova asi inini zvandataura ndizvozvo chapepa handisi kuzombobva ndakamuramba. Iwe zvinonzi ndambakudzwa akaonekwa nembonje pahuma. Zvino iwe waita inonzi ndambakudzwa ndiwe ndambakudzwa wacho ndazama kukuyambira waramba wati uda kuramba uchifambidzana nachapepa. Shinda mubate bate tione. Ah! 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 Ah
chimbomira. Chindi wutsa kuti uchiri kuda kuramba uchifambidzana na chapepa here? Aiwa, ndamboramba ndichifambidzana na chapepa. Kana wadaro waita zvakanaka, waratidza kuterera chaizvo. Ndikangokuona uchifambidzana na chapepa, hapana kutaurirana, kutongokuuraya, unondiwa. Zvinochinda. Chimbomupa zviviri zvekumatsenga nzungu, ndigutsikane kuti wanyasa kumushambura. Kukuona uchifambidzana na chapepa, ndati ndinoita ngozi. Musha wenyu wose hapasarikana zvikuku ndokuparadzai mose nezvipfuwo zvenyu. Vakomana, mhandei. Ndasemeswa ini. Ndiri kuona ropa pamberi peuso hwangu ini. Onaichedza zvauri kuchema musango uchibuda ropa chichambonatsoitika ngaroiswa nemukunda wamamba nemachinderume ake konaichedza zvaunoti mukunda wamamba atuma machindarume ake kuti akurwe yongwa nyo mutadzira chichaita kuti vakukwadze kudaiso anga ndizvo ndisiyane nemukomuna wangu chapepa asi ndindaramba ndosakabva ndirovesa asi naichedza hauona kuti watozvisikira moto muziso here mukunda wamambo paakutisiyana nemukomana wangu wadi kungosiyana naye chiona izvozvo waruwa wakuvara chokwadiwo kuvarira mukomana ii jonga zvauri kutaura kaizvozvo zvazvisina zvazvichachinja nekuti ni ndatorowa wakuda akubva zvakatoma chiedza apa wakuvadzwa saka unogona kufamba here kuti ndikuperekedza mumba kwenyu hongu ndokwanisa hangu asine kurohwa kwandaitogwa ndisisina simba kana uchita una simba tikada kuramba tiri panapo nobatwa anogona kungodzoka akakurova zvekare chiuya ndikutakure tiende kumba ndoitavo basi mukomaka zvazoitika ndezvekuti ndandabuda ndandaenda kunoona musikana wandaitaura uya kuti akandibatsira kutakura mutundu yangu saka ndaenda kunosangana naye kugangwa kwana ndakavimbisana naye kuti ndichanosangana naye saka ndandamuendeserawo zvuma zvandandamuendesera sechipo chekungotenda kundibatsirawo kwaakaita kuti akandibatsirawo kutakura zvinhu zvangu saka musikana uyu chaachiitika semataura andakamboita paye kuti musikana uyu wandakasangana naye akanaka zvisingaiti asi kutaura chokwadi ndechekuti pandaenda ikoko ndanyara kana kumuudza kuti akanaka asi ndamupa zvuma zviya zviya manje chazonyanyo ndinetsa ndechekuti pandamupa zvuma azvitambira hake achifara asi azvitarisa kudai ndobva abvunza zvikanzi saka uri kutaura kuti izvi ndizvo zvega zvawandidedzera kusango kuno here hauna zvimwe here zvaunga uchida kutaura neni ndikati aiwa handina zvandanda kufambisira zvimwe ndandichida kungokupa zvuma izvi zvekukutenda saka nguva yandamuudza izvozvo ndobva atotsamwa ndobva andirova nezvuma zviya zviya kudai pachipfuva apa achizvidzosera ndobva atongoramwa mvari dzatsamwa mubva aenda saka zvandinetsa manje kuti chingava chii kana kuti zvinorevei kana musikana achinge adaro semaitiro aiita nai mukoma munin'ina wangu dhimba panguva iyoyo waifanira kubva wachimudza kuti uri shushura ndadya mudzi yechingwa kwakuchimudza mashoko unobva pakati pakadzikadzika pamwoyo wako ubva wazadzikisa woona mudiwo wako wekufambidzana naye ndozvaanga akatarisira chete asi watadza kuzvitaura ugara chikutaura bvisa chigunwe mukano kushura uchingotenderera tenderedo wangoti ga wapedza izvizvi mukoma kungoti imimi hamusi kunyatsoziya runako rwemwana wandiri kutaura nekuti mwanasikana kutaura chokwadi mukoma akanaka zvokuti inini wacho
kutozvitarisa ndichitarisa iye. Ndatoona ari mashoko akakurisa. Kana kutomudza ngoti akanaka chete zvatondiremera nekuti ndandichinyatso zviona kuti ini wacho chero ndakamudza kuti ndinomuda. Kuti angandibvume. Saka ndizvo zvazvoita kuti ndizvitarisire pasi ndichibva nangoregedza kumudza mashoko akadaro. Saka ndatongoona kunge ndingatozokanganisa ushamwari hwedu ndakuswera ndichiudza munhu mashoko akadaro. Ko akandiramba ndinonyarira kupi? Nekuti inini mukoma munoziva kuti ndiri munhu anonyara. Saka kuti ndizonyatsomira pachokwadi kuzvishingisa kuti ndiudze musikana kuti ndomuda panditorera nguva ende panda ndachinyatsoona kuti hazvibude. Ndo zvanyatsoitika. Asi sezvamataura ka. Zviri munzeve mukoma. Ndichata sekudaro. Kuitira kuti munguva inoteera chero ndakasangana naye ndakungozvishingisa ndomutsa sezvamataura. Ndinovimba kuti zvamataura ndizvo chaizvo mukombe. Zvazvakanakira munhu wangu dakokodza. Unongo watibatsira kubva kuneni mukoma wako newe. Nekuti ukadzikana uchinzi dhumba nhasi adora. Mumba munganakidzwa. Nekuti izvezvi ufufu. Zvichada munun'una wangu kwanika isusu tichinge tichizvipikirawo zvese tichizviitira. Makudoo mukadzi umu. Anenge achitikangira tomboita nguva yekutombobuda tomboenda kumakura. Kumafura mhepo tichimboonesanawo zvine zvichiwanika ikoko. Pamba pano pakuda mukadzi bamunini. Ipapo mutaura chokwadi mukoma. Hamureve nhema. Ndichaita sokudaro. Kusvika ndabudirira chero zvakaoma sei ndichangozama nepandinogona kuti ndingotora musikana iye ndifambidzane naye. Itautori, inini ndakambozama. Zvakazendono pamwe asi ndandambozama. Itora munhu wangu. Ungandifadze sei nehangu ungandifadze.